tadenga nenyika. That one no ganya vagare, no kuti toda kusira vana mai nguva iripo. Amen. Amen. Vawane zvavanga tisana. Rugare. Amen. Gaidi tichiuya uno, mari vakatifambisa sina kwachokuya uno ndaichiti ikinondoramba zora ndiri kwabva mapako. Akaita nguva yekudzana nokuparidza nguva yakatirebei mavhika aperai. Nakauya nichindoenda kwabamba angu ndimbondozorora. Ndandisingafungidziri zvekuti ndikauya ndambotaurira nakapteni. Amen. Nokuti munomushande mangu rugare. Amen. Rugare karimene. Amen. Regai ndichi mangwanani ndati ndoda kuzorora. Amen. Kubva vhiki yose tapedza musana waJuni. Ndakanga ndichifamba majeni anokwana 13 kilometers neshoka kusvika kuswechina. Saka ndaingofamba pane zvandiriita zvichazoonekwa navatendi. Rugare. Amen. Chinovarwa ndechekuti basa ramwari riendere mberi. Amen. Regai nditi, mwari wabodu David, ndoda kumutenda. Mose vakanga vasina kumbozwa ndakamborwara, ndakamborwara ndikandomukira paoxygen. Ndikashaya nyama iyi. Ndino yakapera nyama yose. Ndakanga ndaudzwa zvokurwara kwangu. Ndinotenda mwari tichiti kana miedzi chiwira muvanhu. Musatsiva. Amen. Amen. Ndarwara ndakaudza vanhu vanondirwarisa nhasi kumusha. Vari kumusha kwedu vanhu vakandirwarisa vakangoti zvokwadi vakatoti regai titorwe mavhidhiyo unozviziva muzukuru wekumusha tichitaura hangu kurwarisa kwandakaita bishopu mundiregere ndikati hazvo hazvina basa vangoti munhu unomuti hazvina basa nendeta iye chamuita kuti ataura haasiri mwari rugare hazvina basa regerera vanhu rugare kariwe nesu regai titende mwari zvokwadi indava right. Amen. Ndapora. Amen. Amen. Vakaona kurwara kwangu ndivo varinoganya. Ndovaiva nemumasvingo. Ndovanozivana vamwe vadzidzisi. Ndakakona nemunamatenyu wana vamwe. Amen. Ndakaroyiwa chaiko chaiko kuroyiwa chaiko chaiko. Ndakuudza kuti ndakaenda paista ndiri kuroyiwa navanhu 4. Kana vachingotamba. Ndikati ndokubva ndatiri paista vazhinji vaivapo. Ndikati uyu ndowakandirowa. Asi iwewe unondirowa hereko ndobva atotiza akachi. Rugare. Ndokazoti pavhidhiyo ndoda kuenda pavhidhiyo ndokuchema. Ndakachangaishambisa ndechokuti wakachema. Kuti munoti kuuraya munhu kunge uchidere. Asi kuchema kunde kwezvokwadi. Rugare. Amen. Rugare karive nesu. Amen. Gai kuti kuva mutungamiriri chinhu chinonetsa. Uye kana zvisina kubva kuna Mwari. Zvinonetsa. Ndaichiterera vhangeri kubva mangwanani. Mangwanani pasumukwa. Ndokubva koparidzwa zvakasiyana siyana kuparidza kwavanhu. Nokuti vose takapuwa kuti vatungamiriri. Vakuru muchishona vanotura mapotyo. Unobereka mapenzi. Mbavha. Chirovaro iwacho vanototirwa futi. Ndihwo ura wachanditi. Asi vose ndevako. Rugare. Vakangwara, vakangwarisa tinovaziva. Nevakapata, vakapatisa todini futi. Asi vose ndevako. Rugare. Ruka chapter 2. Verse number 52 ndo verse yekupedzira mira kuirava. Regai kuti vhangeri yamangwanani pane wamboparidza. Ndokubva kuti ndicho pano famba navanhu. Ndaichizvizwa. Vanhu vanofamba na bishop pavana mati. Ndaichizvizwa di. Ruka. Iko kutaura kuti bishop vanofamba navanhu. Kana iwo usika zvino. Kana iwo usingazvida uzvitaura. Amen. Ukadarika nepamusha posina basa napo unokudarika uchidini? Uchwera. Asi kana une basa napo unowana chokutaura pamusoro pemusha uyu. Nokuti. Chinozondifadza pakataura what? De achimbobvisa ivava vanofamba navo. Aise zvevamwe. Pamuka. Vafambe zvinavo. Rugare. Vana vandinotungamirira nditi. Chirega ndikudze mwana wangu. Bhaibheri rinoti shoko raJesu kuna Ruka chapter 2 verse number 52 inoti 52 inoti ndoda kutudzwe ivhangeri mwanangu Jesu akaramba achienda mberi pakuchenjera Jesu mwanakomana waMwari wacho akaparidza nezvake wanga aitotaura nezvake iwe wakadini Jesu akaramba achienda mberi pakuchenjera anga kudzokera sure mukuchenjera wakaramba achidini verse inoti napakukukura
Wakaramba achienda mberi pa kuchenjera na pa kukura kwanga achienda. Besi. Na pa kufadza mwari. Na wani. Si, mira imu samanisa. Lotu mzokore. Lombo zisangu manonga chitoro. Jesu wakaramba achienda mberi pa kuchenjera. Jesu mkufamba kwa pia mkuparitza evangeli ya katungiri wana baba wake Jehova. Wakaramba achienda mberi pa kukura na kuchenjera. Na pa kukura. Na pa kukura. Na paku fadza mwari. Mirai, ne chinu chukuru chaita chukufadza baba wake. Chimwe chai fadza zwe, chii verenga. Na wanu. Nukufadza vangu. Rugare. Amen. Right. Nasi ndafamba na wama pako. Rugare. Amen. Zataka tunga kufamba na wama pako. Azizu zaka tunga hivyo kufamba na wama pako. Dota kwa sika na wama pako. Rugare. Amen. Mama paku wani wana wavu. Wachanzu wa iwo chitaura. Andit? Yes. Pamsoro papa wavu. Iwe jesu achiti. Kukura kunodi wana mwari. Kuweze wanjere. Kutufaze mwari na wanu. Wanu wacho ndi baba. Kana waka disteba. Zinodi wapa munu ni munu. Wa distebani? Mwari. Rugare. Amen. Rugare kari venesu. Amen. Kana munu aka andara ita munu. Andi wafamba na ye. Zimwe zengu wandu wa. Eh. Ndiri kudzisa mwana wangu. Mangwana ndozofamba newe kuchaitawo vanoti bishop ndofamba nemunasikana mati. Rugare. Saka achinga chikoro chamari. Regai titi zvinoda mwari vanhu vamwe mara kunonga zviziva. Amen. Dzimwe namba zvindiri kuita zvindo zvinoda mwari kana kusada. Nokuti zvinoda mwari kuna unodini? Unozviziva. Kana ukamberenge verse ya Samueri mwana wangu, yechipiri chapter 2, chapter 16, verse number 10. Unonzwa kuti zvinoda mwari hakuna kana mumwe pakati pedu unodini unozviziva kana kuti unoverenga nai Samueri chipiri chapter 16 mashoko kuna Samueri chipiri 16 number 10 16 number 10 inoti mwanangu mambo akati Jehovha voti kuvanhu vanga vachiti izvido zvakanaka izvi ivo ndokubva voti zvomunoti zvacho zvakanaka ndine mhosva yeiko nemi pazvinhu zvacho zvomunoti zvakanaka vanangu ndine mhosva yeiko nemi verengai imi vana vazeruya verse inoti verengai ngatukwe hake regaiti zvake Kana Jehovah achinga atikwari.